Asi pana chandava kutadzira namudi wangu. Uri kutoona zvinhu zvese zviripo panapa. Kuzotadza kuti Boni ndakudzoka kubva basa hauna kundibikirawo something. Ibva wamira ipapo. Wazvinzwa? Wasiya mari yemuriwo. Wanawo pa 20 dollars muswisande wani. Nasi Wednesday. Saka uri kufunga kuti mapamba anonaya kubva kudenga. Hembe dzemwana ndowachane. Ukwani uyo. Sandra sina ucho. Ndinotenga chingwa takishopu. Sina mari. Wapedza mari yese kakubhawa. Wakaguta ka. Unguzarifiwa yakwira. Roni. Une motikari here iwewe? Makomba akwira. Ndatozokwira $50 udzoka kuno. Uno mangwana nditona na mari wendizwa basa. Hamene tushaita sei? Bozi na mari. Mari yauri kunza panapa Ronika haisi kutombokwana. Ina ndichatombozvikwanise ndiri ndega. Saboda ndideseya. Handisi kushanda here. Kushanda is not enough. Saka zvuri handisi murume. Handisi kutaura izvozvo. Izvozvo zvakutaura. Saka unotaura uda ndinyare here inini kana zvinhu zvisiri kufamba musha. Waundirerudza. Kunzikisira kama. Ndanetawe. Ugara ungori pafoni time dzese. Nyangwe tiri pamutotoni. Kana tishora munotinzwa here. Ungoita zvinhu zvine. Unongocomplain. Ndakatadzogara ndichicomplaina usingade kuchinja Roni. Ndo solution yacho. Mazuva ndangoita zvinhu zvinondibvisa stress ndo solution yangu iyoyo. Saka ndiri stress yako ini. Ndiani? Basa. Hazvina basa, uri kuvigani? Hapana munhu wandiri kuviga ini. Pafiwe here varanzi vari kuvigwa munhu. Ronika. Saka ndokwa kuperera mari yako ikoko kumahure ikokoko. Wakwana here Iwe Roni. Saka pota panapa uchiti, ndine nzara, chino. Izvo mari yako inopera kuvakadzi. Tofunga wako zvinisipa iwe. Ndikabate kahure kako ndichakaratidza kuti ndirani. Asazvaunitsani iwe. Ndikubati. Ndikakubata uchandiona. Uruzvinzwa? Sumbisa. Alright. Shamwari dzako dziri kuwandisa panapa. Apa dzina kana direction dziri kukukanganisa. Ndona ndoninzwisisa manje. Nekuti makangofanana ka. Saka inini manje ndaipa nekuti ndiri shamwari. Kukuchinja Roni. Apa uswa kutongotsvagawo zvako zvinhu zvekupomera here kuti ungowana kuti tinetsani mana. Vanhu vako yofuta nengu vachitaura zvinhu zvakashata behind your back. Sandoziva zvipi manje? Uri kumunzwa mwana? Ari kurwara. But iwe uzvione unongoya panapa wakadhakwa chete every time. Saka utanda basa nemwana wangu here.
ndozvautaura handisi zvandikurevai saka kuti chi iye zvakutange ndikurwisana newe manje ndozvauri kuita ka utondirwisa Musingandibata because handinzokuda saka ndichakufadzira aisi zvatiri kutaura nguva inoi saka kupi manje rini hatikona kugadzisa zvinezvi ndinoda but iwe wacho haudi kuchinja Roni kuti kazama as long as usangoya wakadhakwa everyday iwe wakudaro iwo wakudaro ukaona kuti ugare panapa iwo ndakunzwira tsitsi iwo ndaona usiri virgin uchiuya uninyebera madhire enhumbu panapa iwo ndaizviziva iwe Roni usoda kutaura zvinza nebasa reso uri kuzvinzwa hautombondisatisfy chiro pambedha murume wema 2 minutes manoodles jonkwe iwe taubva panapa uri kuenda kupi kumahure iwe dambura mfana I'm sorry, my wife. I meant to underpin that. I didn't mean to. I'm really sorry. Ayo, people. Just that you want to tell on the ones on the bad, but I'm sorry. I'm sorry. Hey, Chomi. Unesure. Roni yakukurova. Ndakakuudza kuti he doesn't deserve you. Handimwanazi wake. But anyways, it's fine. Musiye.